Mbavha dzekuba zvinhu zvaChipo Muchegwa dzazobatwa. Kusangana kwatikuita zvakare pachanel ino, channel yeZim Witness TV, yandinodzoka nama-updates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano, ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevry update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Ladies and gentlemen, I'm back again nenyaya inofadza, especially kumafans musician Chipo Muchegwa. Chipo Muchegwa akaisa iye post musi wa 19 May 2025 apo akanyora kuti, guys, munhu akaba handbag yangu, please chidzosawo charger yewheelchair. Alright, phone tora hako, sure ndinofamba nei, I'm stressed. Uku ndo kunyora kwakaitwa iko naChipo Muchegwa achitaura kuti akabirwa handbag rake raiva nezvinhu zvake. So today Chipo Chashe Muchegwa confirmed kuti mbavha dzakamubira dzakazobatwa uye mafoni akamawana, asi charger yewheelchair vakaishaya, yainge isipo. Ataura iye akati foni yake yakazowanikwa kuBindura uye yekazeni yake yakawanikwa kuNorton. Mbavha dzacho dzinonzi dzaiva 2, asi 1 wacho akatiza kwakabatwa 1. Chipo confirmed kuwanikwa kwezvinhu zvake apo anyora iye paFacebook page pake kuti, hey guys, muri sei? I come here with great joy to tell you that mbavha yakaba mafoni and my wheelchair charger yawanikwa yakabatwa after I reported my case to the ZRP Norton Urban Station, and my phones yakawanikwa kwasara wheelchair charger. So this is what happened. The officer in charge of the station assigned Assistant Chief Inspector Jowa, then assigned Inspector Masadza, Sergeant Mushipe, Sergeant Gururwa, Constable Nuve and Constable Chirongwe. Ma-officers aya vakashanda ndati siku nesikati panga pasingararwe ndati. So things were stolen nevanhu 2. One of them akabatwa anonzi Mashak Chalmers. Then the other guy managed to escape anonzi Nyasha Chibwe, anobatwa hake soon. Tinoda kupa kutenda zvakanyanya kuvanhu avo nekuvakurudzira kuti vasangoitira ini chete. Dai ndaikwanisa kuvatenda, handizive kuti ndinovatenda nei mapurisa aya. Chido chavo nebasa chakanyanya. Ahoy Norton Urban. Ndo kunyora kwaitwa iko naChipo achizivisa mhuri yeZimbabwe kuti zvinhu zvake zvakawanikwa. Ladies and gentlemen, ngatisangane mucomment section muchitiudzawo kuti uriwe mutongi gava, unotonga sei nyaya iyi, unopa mbavha idzi mutongo wakaita sei.